Shoko ramangwana ni ano narivati birthday. Amen. Mwoyo yedu yazaruka tigadzirire shoko tivafarire baba vachiuya. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Shoda kutenda Mwari panguva yemangwana ano musara Jesu. Hallelujah. Ndokwa zarwa dzarwana mai wose, kudiriza kuna mabishopu wose, kutedzana kwesungano yose, muchikamu chenguva yemangwana ano tiri paruremekedzo rwenguva yedu musara Jesu. Hallelujah. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Right, ndoda kutenda mangwana ano nechikamu cheupenyu cheremekedzo yekundiso mukurarama musara Jesu. Hallelujah. Ini ndoda kukudza Mwari. Mwari vakanaka, Mwari vanoremekedzwa. Chinhu chandoda kunzwisa chikuru mukutsanangura kweshoko ramangwanani ano, shoko randoda kuzama kutsanangura rakaita semunhu anoenda kumunda kwake mangwanani, anomuka nouchenjeri, aine unyanzvi, asi mukumuka kwemangwanani ndomunomuka kurivara nokuda kwetsananguro yemukushi akataurwa panguva yake kuti dzimwe dzakanomhara padzaimhara. Asi regai nditaure mangwanani ano ndichiti kwakabviwa kwavakure kunoendwa
It's nice to be here. Kubata kule simba. Kuna matamari. Ivangelisho kuna marino tala msoro. Pekut. Shauno. Shara. Ndosha uja soko waiwe. Hallelujah, hallelujah. Marimira wakaita kupamisiwa shondo. Ya shogona wakanzwa. Ya mashengetila wakarita. Ina rondombo ya ushaida nayo. Hallelujah, hallelujah. Limarajo shokwa iloro. Kana wakaribata. Ukata sa utamba naro. Iloro ndori na kurasa iloro. Hallelujah. Jaganaka kuwa pano. It's nice to be here. What's up? What am I doing? Sungana oye. Jaganaka kuwa pano. Kuna mata. Kuna mwita semu chao. Pala uru mchao mchacha. Talia watanga una mtamsao tiruda. Hallelujah. Jaganaka kuwa pano. Sasa makaunza nzakazi garai makarindira kanari sinengua. Kuna Thessalonica 5:19. Rambai mushinyegetera kana tingwa tese. Hallelujah, hallelujah. Jaberaka kuwa pano. Vazizi akaru wamsorope kurindira. Vaitaro kapa msorope kusukanera. Vamu wakanzwa. Vamu wakaita. Asika panguenda ilaram. Tijatama tifuza wamba Yesu. Pamutara nizo wamba tumba. Paiwane shima shikaba. Jatai kama tishibika. Jatai kazo wanta warumek. Pano panguwa Yesu. Jaka pano furu mashtila. Nizati yashin fitisa. Jais. Kumba. Pano warume. Hakwana mkatana mpakuria. Shokora kanaro. Yulagu itaona sekuwana wa mwari. Pano. Yono sitorela. Yono sichengetera. Yono sikatrisa. Pawangareleka. Wabakazira. Hallelujah. Jakaraka kuwa pano. Doshi kwanza yawa ni mangurubara mazua. Nakati mzdara mzauti. Yikaine shayo. Asupenya umiri. Marano ramba waine suarese. Yeshno pano. Dera ngari zika bradi. Roda mtumane mumano kore. Shokora ngari munondo. Unakamshiro wanu washinzwa. Mumana mumaji pinza roko kwake. Mukabai roro rinopisa. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jakanaka kuwa pano. Uya iwa na wamari. Na muyo mumashata. Na kurekererana. Na kudanana. Na kutikusiri kunzwaba isosho. Hapana no wisha wana wamari. Hallelujah. Jakanaka kuwa pano. It's nice to be here. Shokora kurindira. Hino na wana. Kutima wana ni anu. Kiskane. Gabisaderewa na wamari. Tina matele mwa machete. Tina kufunga kumachete. Jesu wano tina kunyama shakadaru. Asiche wano tanga wade. Wano mchera moja. Hallelujah, hallelujah. Pamsano berindiro. Reka indi taure. Shima shima bigwa shima shifa shima shoramba. Askama mwane nanu rikuti. Waramba wakadaro usinga hivi kushika papi. Waramba wakadaro. Na kuti benzi. Paula kuturi wana kutiri benzi. Ripa chikaba. Chikaba shina burut. Endai mwana chora mpura. Anopenda suarasa. Ati sama kutateke. Rukare watiri. Hallelujah, hallelujah.
munashinyazo zakutai shoko rakabvira kare varume but apa chaipo chaipo apa padhuze nenapo kwete kuri kana richikatongopedza ndakadai kungoitawo zvangu. Haleluya! Haleluya, haleluya! Zvakanaka kuva pano. Kungoitawo zvangu. Regai nditaure mangwanani ano. Kurarama ndiwe neupenyu. Mwari vachikuona zvakadaro. Asi zvasvika kumapenalty. Nekuti kana zvinhu mutambo wapera tikange tiri draw, Mwari vachizviona kuti ndiro uyu munhu uyu pari nepapo ine ndinongomuda zvakadaro. Vanosvika panguva yavanoti kana zvakadaro varume mutambo haungaperi nokuti uda kubuda nenumber 1 yaenda kumapenalty. Haleluya! Zvakanaka kuva pano. Saka ndiri kutaura mangwanani ano kuti taenda kumapenalty vanomai. Kwaona yako wakaitarira uchiziva kana vari vadzidzi dzango dzavo dzakaonekwa nekusuka muromo reGwayana. Haleluya! Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Takatora kutenda Mwari. Vakakomborerwa zvavo vanoyananisa vachinzwa kuyananiswa mukupedzisira ivavo vanoona ushe hwaMwari. Regai nditende Mwari panguva yamangwanani ano. Shoko munondo ndanzwisisa shoko rokuti vamwe vanodaidzwa nekuti kana ari mufudzi nezvinofudzwa vanofana kuzvazwira tenzi wavo ndo zvinoreva shoko. Iwainzwa kudana kwavano kuchengeta. Sasa unoziva kuti ndirarame ndiye kuti ndive pano ndiye. Saka ndakafanirwa kuva pasi pake ndichiteerera zvaanoreva ndokuti ndirarame. Haleluya! Zvakanaka kuva pano. Mutambo kana wadai unoda kudzamisa pfungwa. Kana mutambo wadai unoda kudzoka nokuswedera kuti urarame. Kana zvaramba toenda kumapenalty. Haleluya! Zvakanaka kuva pano. Vanofarira mwana wa haleluya. Vanoponesa haleluya. Vana vaMwari, Mwari vakanaka. Mwari vanokudzwa. Toda kuvaremekedza kuti kana toenda takadai tichengetedze nguva yeupenyu yokuti shoko munondo kana wapotsera munondo hapana paunotenda kupinda. Shoko rinopinda pese pese. Dzokai vana vaMwari tinamati tikudze Mwari wedu tiswedere tiinde pamberi paMwari tiri pamucherechedzo wokuchengetwa tiri pamucherechedzo wokunamata muzita raJesu. Haleluya! Zvakanaka kuva pano. Tinotenda vana vaMwari muzita raJesu Kristu. Mwari vatibatsire nokusingaperi. Haleluya! Tinotenda. Rugare ngarive nesu. Tifarire shoko ramangwanani ano. Chaunodyara ndicho chaunodii.
price yacho ndaifarira. Price yakona ndaivuyela. Wozi hasi manzitye kaya. Kuba yona njene. Hanzi naovasiya vamuje pane dzimwe hembe dziya dzatinotenga dzekuteta. Ukona overseas zikona za hembe zinyula nje pa. Ngokuti kana mangoiteta ukatadza kuiona zvakanaka. Kama utata nje pa ungaibona kakuhle. Ukasatarira kola yacho. Ngaitonga kola yayo. Nekuno kumaoko kune mabhatani. Sina lapha ngalweni abaqosha. Ini yakaita seshirt. Bangati i-shirt. Irori blouse. Kani hayi blouse luyithengayo. Wozotowamira miropa nahamwe. Uzozisembe. Baba makapika blouse. Ube konga bayi kuti tati kuli blouse wena. Saka manje iyi isizisha isiyekutiti. Ngoku le asiyoyikizile kuba ihlele. Price yacho unotenga zvako mbichana. Price yakho ayithenga kancinci kancinci kusvika akwana unoda. Then apesiphelele lezo zifunayo. Saka vakomana vati hatigoni kuti munhu amwire kapu yakadai. Abafuni ke nje umuntu aphunge kope nje. Baba, utata, nambuya, nomakhulu, namai, nomama vasati vanwira. Waqala bona ukusela ngayo izigubhu. Haleluya, haleluya. Saka ndachikumbira kuti asi iyo zvaiprice yacho. Ngoko ke ndiyacela kodwa ke iprice yakhona. Munofungidzira kuti ingaite mari. Kapu yedu yakanaka ikadai. Ngithengo sho ikomplex ngayi malini. Just the one to Hallelujah, hallelujah. Yeah, but $5 in our family. Ati vauchirema huko. Abanye $5 manje bavuyela bakole danza. Because that's what $5 goes akanya kuti. Dive $5 manje yona ndive kakhulu yona. Hallelujah, hallelujah. Hey. Ngozi kutenga chinhu chakanaka. Othenga into elungileyo. Ndaibobvunza vanhu musuno ndichiti chinhu chakanaka panyika chii. Into elungileyo emhlabeni into. Watakatiro. Ndiana ngatudza kuti chii chakanaka panyika chii. Vanomasitana emhlabeni. Nemutengo wakakwirira chii. Ne good price ndoni. Hapana kachenjera. Akekho clever amasitana yana ndi good. Singaithenga price. Chii chakanaka chinotengwa nemutengo wakakwirira. Ngephi into elunge kakhulu enothenga price enkulu. Chii. Yintoni? Anzi munhu namwe. Aphatha abanye ngumntu. Ndizvo here. Haangonzi munhuka ari munhu rudzii. Ndomjani. Kuda umfazi. Haleluya, haleluya. Saka hatigoni kungoti bhului yakadai iri pana ana mai apo yongotengeswa nedhora. Hazvigoni. Asi dai vava vari vana baba vaigona kutengeswa havo $2. Avo mutanda vezvakutengeswa $2 zotata. Mai havagoni kutengeswa nedhora. Umama wakwazi kutengeswa $1. Haleluya. Saka tinotenda. Siyabonga. Tisvitsirei kuna kanisifikiseleke kumama. Mwari. Kutanga emagumu masvina mukati. Haleluya, haleluya. Zvapupuwe. Saka makapu iwaya aripo aya. Ezikopi ezi zikhona. Saka izotora kuti chairman wedu atipire mai nababa. Kufuneka ke uchairman wethu asosinikezela kumama notata ezikopi. Haleluya, haleluya. Ya, paservice yedu yamasikati. Le service ya vanenge vaine mari dzavo. Vane mali zabo kula service zemini. Vanouya makapu akawanda. Bazawufika ikopi zininzi. Asi tata haangatengwa. Sati azingathengwa. Iye zvotoza kuti vana mbuya sakazomakhulu vanobva vatonomwa. Vaqale baphunge. Mai vachimwa, baba vachimwa. Mama phunge notata phunge. Masikati isitozvakuisa kuzuva rodoka. Then ke sikwazi ukuphunga Iye vanenge vatomwa. bona sebephungile ngazo. Ana mwana vabva vafarira kuti vatorwe
aya mapicture emakapu aya chakanakira kana mukatorwa uchinwa unoitumira mhiri kwenyika xa unofota ukuphunga loo foto ungayisa ngapha aya chandaziya nyangwe isu vanga vachinzi tichadyiswa noba bathi abantu sizawutyiswa ukaisa muro emikapu iyi ndinoonwa hatifi xa unosimuro phakathi ndingasela soze ndife tichazona nendiro dzacho namabhaketi acho nezitye ezinjalo tinozvida zvese sifuna zonke kusvikira machemba ekutoireti akangoti zvapupu ivi nasetoilet zvese tinozvida zvapupu siyafuna yonke loo nto mwari vati basi tomasincede haleluya haleluya tinotenda mukoma chikodzi chamene pagrindo ndachikokumira kuti mumhanye musvike kunoku vanhu vakuonei fambisai nguva yakatisiya kare kare haleluya haleluya ndivo chairman pagrinora youth ava ndo vamunoona panhau yekutengeswa kwemakapu vane facility yekuti munovapa cash vane facility yekuti chero neeco cash vanotambira tinotenda haleluya right ndiri kutsanangura iye zvino kwete sachairman wemayouth asi ndakapfeka bhachi reip information and publicity yemuzvapupu haleluya pane zvese zviri kuitwa nekugadzirwa zviine logo yechechi zviine mapictures evatungamiriri vedu hazvingoitwi zvobva zvatotengeswa zvisina kuapuruvhwa haleluya muchaona kuti kune vamwe vakaita nenzira yavakaita zvikasabuda zvakanaka zvikaita kunge zvavharwa nazvarambwa haisiyo nhau yachona iyoyo haleluya kureva kuti ava vane zvavari kuita semayouth maprojects avo asi vane chavari kuisa kuimba yamwari zvimwe chete izvozvo tine cd riri kuuya izvo zvichisolonjewapo harisi cd riri kungoitwa vachiwana kuraramisa mhuri zvichipera zvakadaro kana kuti vachidyawo nekufara asi mari iyoyo iri kudzoka muimba yamwari haleluya ndoda ndipajekese zvakanaka cd iri kulonjewa iye zvinezvi nekuti kana pachifanira nguva nemukana kuvanhu vakawanda tingapedzi nguva harisi kutombotengeswa zvekuti vanhu vatenge motikari asi nongori nzira yekuparidza nekuimba kureva kuti mari yemacd inodzoka kuakaundi yechechi vosara chete vane zvinoita kuti vapfuurire mberi nekudzikisa mamacds haleluya kureva kuti kune vakambera vaita maprojects avo kune mamwe akaitwa kwete nenzira yekuti zvipfuurire mberi asi zvaide kutsvaka zvimwe zvaitsvakwa ngatibatsiranei tinodzoka togara pasi tokurukura kuti basa ramwari ripfuurire mberi saka department reinformation and publicity ndo rinoapuruvha burikidze nevatungamiriri zvese zvinenge zvichitengeswa angave magemenzi kana ari edu chete ndokwazvinoapuruvhiwa pane hembe dzirikutengeswa dzakanyorwa dziyadziya mabhegi nei ezvinangu paita logo yedu mozonyera ima mavhesi chita zvakadaro hamungozviiti muri kwamuri mubva matotengesa. We are still working on the police document yeip yatiri kuti iyo kana ikabuda ichange yakubudisa zvisungo zvinobata munhu kuti ita izvi asusaite izvi chero kutorwa kwemapikicha kwese kunoitika panapa police document kana yapera muchabatikana nechikondo tichange takuti umwe munhu agare pasi umwe munhu azviite izvozvo kurilewa kwemaphotos neimwe information yekereke kuri kuitika izvo kunyanya pamawhatsapp group hakusi kuti vanhu vari kurambidzwa asi tiri kuti checheri level yayave hasati kuitwa nenzira iyo nekuti kune imwe sensitive information yaunowana yapa youtube isingafaniri kuti ibude ipapo yaunowana yakumagroup isingafaniri kuti ibude ipapo kana kuti iri kutanga yasvika kuvana vesangano vatungamira vasati vazviziva tiri kuda kushanda nechannel inonzwisika kana kuti inobatsira kuti kereke yamwari ioneke kuti ine image kwayo haleluya saka handichazosumukizve iye zvino baba veduwo vasiya vamupondi vachataura muchidimba pamusoro pecd iri kana taura pamusoro pecd iri vakapedza kutengeswa kwazvo kune kwatozaruka tichienda mberi haleluya mwari vatikomborera haleluya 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 regai ndikwazise baba vakatanga basa rezvapupu zvajesu ndikwazise mbuya ndikwazise mai ndikwazise baba vedu vari pano vari kuita kuti zvinhu zvedu zvifambe uye zvichifamba zvakafanira regai ndifare kuti vepublicity
veinformation and publicity zvavataura vachingoti ip zviya zvaizvo inauye information nepublicity kuti ivo ndo vanokontrola zvinogona kuburitswa nekereke kana kuti zvisingagone kuburitswa nekereke. Saka ivava vativo cd riburitswe tanga tichifunga kuti chikwata chiimbe apa chikati chwa ukokoti chwa cd kuchinzwa, asi nekuda kwenguva tiri kuti nebasa riri kuda kuitwa zvinhu zvese zvifambe zvakadii. Kana nguva taiwana hapana chakaipa kuvatimira yapo vorova muchinzwa zviri pacd rani ravo. cd ravo harisi kutengwa zvinodhura kungoti vamira kure, tingadai tati umwe wava ataure ega. Rugarenga ruve nesu, rugarenga ruve nesu, mufaro kune vanoda Mwari vari kuti vatonzwa kare nekungobvunzwa kuti cd radii, muri makatiti makauya necd riri kuda ku vanhu vakatozvinzwa, vanhu vava vachitoda kuritenga. Rugarenga ruve nesu. Saka tiri kuti aiwa ina kutotengwa kai cd riri pano havanawo ekuti kana dai tese tikada kutenga tongofanira kungokwana aripo. Saka regai titende kuti aripo. Rugarenga ruve nesu, rugarenga ruve nesu. Saka ndichakumbira ava veku kwavari kudzvanya dzvanyawo vari kutogadzira kuti variridze kuti kanyangwe tichibuda rinenge richisara richirira riri mupi tichirinzwa, kuitira kuti kana tonoritenga tinenge tarinzwa taakurifarira. Kana kuti paine pandiri kuti pane paya payapo harina kuitira zvese zvinyatsofamba zvinodii zvakatinakira. Vepublicity mazvita ini, asi ndiri kutya kuti muri kupota muchisuduruka. Musasuduruke paofisi penyu, paofisi ndepenyu. Tinozopasa zvimwe iye zvino policy document risati ravapo zvozowanikwa kuti zvanga zvisizvo zvezenge takaita tichiita nemutoo usingade kuitwa nani. Saka toda mumire pano ndozvandati uyai pano, kunyangwe makanyarara uyai pano. Inauye kugadzirwa kuri kuitwa uku hakusi kuti chafa kwavari kutoita kuti zviite sei zvitiitire. Mufaro kune vanoda Mwari, mufaro kune vakatengwa neropa raJesu. Tinoda kutenda Mwari wedu kutipa mukana nekutipa muono nekutisimudza kusvika patave zvanga zvisingawanikwe kuchiapostori. Kuti mapostori akanga achimboonekwa ari akapusa-pusa. Zvino isi tiri kuti aiwa mapostori haana kupusa-pusa, mapostori ariko aya ezvapupu zvaJesu. Kunyangwe kwaari kuenda vanhu vakabvunza kuti munombori chimwe tikereke motiyerudzi zvapupu zvaJesu apostori vanoshamisika nekusimuka kwerevhuru yamuri kuratidza munhu. Saka tiri kuti uapostoro hwezvapupu humenjenewe hufambe huri pazera. Kunyangwe patakamboiswa nepepa paya paapasi vari kutaura nhasi vafanira kuti muri kuti kwakuseri. Rugarenga ruve nesu, rugarenga ruve nesu, mufaro kune vanoda Mwari. Kuti hatisi kusara uku, tiri kuenderana kuita keep pace nezviri kuitika tichifamba nayo, asi tinofamba nayo takakontrolewa. Hatingozopfuuriri toenda kwatinozofarisa, toenda kwatinozoita muitiro unozonza kuti chichiri chipostori. Rugarenga ruve nesu. Saka ndiri kuti aiwa musati tekinoloji tinoita tekinoloji ndiyo, asi pane chinofanira kuenderana nesu ndochatoda kumira nacho. Rugarenga ruve nesu, rugarenga ruve nesu, mufaro kune vanoda Mwari. Kana kwaita ikokoko mukatsenura zvakanaka. CD rine 9 magetsi hapana. Okay, rine 9 matracks rakanzi mapisareni. Chikwata chacho imhondoro apostles. Pane matracks ari kuti pa1 zororo. Ndiani anokwana kuya? 1. Wonga wawe.
makumbirwa chikumbiro chiri kuti magetsi edu zvaatiza ivo vachimira ondora apostoli asi kuria kuti tikaona apo tinoziva kuti ndivomboero wayo totodambura tichienda pane dziro handi tiri kuda kuona makatai saka sona ihorseshoe yenyu kia ihorseshoe yekuti uku munenge muchiona uku munenge muchionekwa tabatana zvakanaka tikuti itai ihorseshoe mayouth kumira mayouth esa vanokubirwa kugeneratoredi mayouth tisimuke simuka jona mayouth vaimasimuka mayouth mahwara hwamesemese chigona kusvitsa mayouth enda kugenerator uko rinangovasasara makagara kana uri youth hanzi youth inoperera kuma40 kama ndikona akagara pama manya. Right. Andishwiri godo, andishake kukuzwa, andishake umambo, webano banyika. Andishwiri godo, andishake kukuzwa, andishake umambo, webano banyika. Kanyanga naye vachiraira muriwo akaukana kai avatore zinhini vanongotora kapisi kadikidike kungoti mumwavo vese zvakanyatsodia ndo zvatiri kungoita karengaruve nesu kunakirwa tinoda asi nguva yakati ndinoda kutenda iko kwakapondesa unozota nyangwe kunodyiwa chaiko kuti nhai muriwo wenyu uchiko ivo vachiziva mwari kuti munoregara ndikuti mwari mangu zvichimo saka musatye kuzoenda kunoti zvirimo isu kwete Jehovha azizita renyu mambo azizita renyu mambo kaiwa isu kwete Jehovha azizita renyu mambo azizita renyu mambo mari vanorara azizita renyu mambo arinzi wemsoro azizita renyu mambo arinzi wemsoro azizita
Esari papaya pamuchatenga CD vanotene mavhesi pavakanga vachizvitora. Haleluya. Nekuda kwenguva hatina kulonja zvatati chida chaizvo chaizvo, takungokata kata zvese, asi ndachiona kuti zvakakosha kuti apa tisapapfuure pekuti CD iri tiwane angade kuritenga sezvinoitwa mamwe. Tinorangarira kuti mamwe ese ma-CD achitengwa tine vanoenda vawana ma-first copy nemari yekuti tichiverenga kuti gore rakati CD rakati rakatengwa nemari yakati. Haleluya. Saka tiri kuti ada kuita first person kutenga CD iri angave ane mari tisati tazodzoka zvedu pamaprice edu chaiwo, nekuti iyi project iyi haisi yekuti iri kupromota iyo asi iri kudzoka kuimba yaMwari. Saka tatichida 1 or 2 kuda kuti vatengi vavo kana vachitenga vanenge vane a free copy pakutenga kwavanenge vaita kune mari yavanenge vatenga nayo. Haleluya. Haleluya. Tiri ngoda 1 or 2 amacopies ayo, 1 or 2 vanotenga nemari yavanonzwa ivo kuti ndo yandiri kuda kutenga nayo tipromote project yevana, asi pane 1 free copy. Tinotenda ari kuratidza kuti vanhu vachiri kufunga naye, asi vakomana ava. Haleluya. Ndaona zvakanaka kuti vangaita 50 rand. Okay, unotenga ne 50 rand. Unotenga ne 50 rand. Yes. Baba Mulambo vari kuda diski le 50 rand. Saka sitiri kuti vamulambo kachapa diski ne 50 rand tikubata pane free copy. Wachitipa 50 rand yedu tishiwa ndova pane free copy. Pakutenga kwacho futi vakomana ava waringasimu pane facility ye-evocation vari kuti ishoma, asi iyo ye 50 rand yedu takaibata takadaro. Haleluya. Aishoma ngaruchekwe ne 80 rand. Ayo. 80 rand. 80 rand. Yeah. Ndakachiti vane futi facility ye-eco cash chinoda kutenga ne $100 asi iri mu-eco cash. Manamba aripo apa ese anoita eco cash aripo ipapapo.
right hanzi 80 rand ndo yavari kuda kuritora naro asi ava vari kutora ne50 right ngoma betu yenu so tawana vaviri vavaobvasiya vari kuti vachatora ne60 rand kureva kuti pamapurize aya isusu tine first 2 ndovanopiwa nefree copy pamapurize aya first 2 tichava nemafree copy asi kana takukonzidza kuti baba mulambo ndo vatanga togona kuvapa futi nefree copy pane umwe here nekuti ava madhiski ava atopo nemari dzacho vanadzo tinotenda saka ndachiti kana eco cash inoita baba mashiri simukai baba mashiri vane 100 rand baba mashiri vane 100 rand tinotenda nguva yedu ndo yapera saka munoona mukoma abioti muchiwasvitsa mari dzenyu iwo achikusvitsai madhiski enyu haleluya right ndichangovapa kuti vataure muchidii pamusoro pemanumbers eco cash vakapedza tipedzise haleluya haleluya kune vane zenga vachida kutenga neeco cash pane phone number dziri pamusoro pekutanga dzakanzi idzo 0778 095988 idzodzo ndo dzatichange tichishandisa paeco cash saka vose vakasungunuka haleluya tinotenda tapedza zvecd kana magetsi edu aita richaridzwapo otherwise kusvika tadzoka ndori nechiplaywa chete richirira ipa muchirinzwa vanda kusorinzwa vachirinzwa mukomabhioti vachifamba navo vachitengesa haleluya vese vaya vasimudza vari kuda makopisa mari dzenyu dzakutoya kuda kuti makopisi enyu akafanira kunge anga ari padhuze muchibva mavasvitsa uko kune 80 apa pane 50 tine 60 pana vaboovhasiya mobva mavasvitsa makopisi avo Koma beauty. Mwari vanotijengeta, andi mwari baba vanotijengeta. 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 Abana
Aniga ndicha
munerudo, munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, mama, munerudo, munerudo, Jehova, magadi tenganera ba munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, Jehova, magadi tenganera ba munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, Jehova, magadi tenganera ba munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, Jehova, magadi vira ba mujinji ba munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, Jehova, uvira visato vedu munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, Jehova, magadi vira ba mujinji ba munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, Jehova, munerudo, munerudo, mama, munerudo, munerudo, Jehova, munotida, munotida, Jehova, munotida, munotida, Jehova, magadi tenganera ba munotida, Jehova, munotida, mama, munotida, Jehova, virivana venyu munotida, Jehova, munotida, mama, munotida, Jehova, virivana venyu munotida, Jehova, munotida, munotida, Jehova, bindiraiwo, bindiraiwo, mama, bindiraiwo, bindiraiwo, Jehova, bindiraiwo, bindiraiwo, mama, bindiraiwo, bindiraiwo, Jehova, bindiraiwo, bindiraiwo, Jehova, bindiraiwo, bindiraiwo, Jehova, rumbizwaiwo, rumbizwaiwo, mama, rumbizwaiwo, rumbizwaiwo, Jehova, rumbizwaiwo, rumbizwaiwo, mama, rumbizwaiwo, Jehova, magadi tenganero ba rumbizwaiwo, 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 Jehova, magadi tenganero rumbizwaiwo, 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 Jehova, rumbizwaiwo, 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 Jehova, rumbizwaiwo. Ari Baba, Baba, Ana Jehova, Magamu Pamana, Sana Nezo, Inoda Gudenda, Sana Ndijirarama, Ari Baba, Ana Jehova, Ari Baba, Inoda Gudenda, Sana Ndijirarama, Ari Baba, Ana Jehova, Magamu Pamana, Inoda Gudenda, Sana Ndijirarama,
kutenda zvisimbiso zvezviratidzo zvezvinhu tisingaoni asi tichitenda kuti chechi ichawakwa nezvitina zvichero tisati taiona yapera asi takutotenda kuti yatopera chechi yatopo yapera kugara vanhu vari kutenda kutina izvezvizvi kuchitangura chete kana kamera ikakokupa Shanda, oh, Shanda, oh, Shanda, Shandira Corona, Shanda, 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 oh, Shanda, oh, Shanda, Shandira Corona, Shanda. Hey, Mr. Nyanda, vai pegura. Vai diva. Você vai pegura. Você. Shandira Corona, Shanda, Shanda. Shanda, oh, Shanda, oh, Shanda. Right, listen. Sana lezu nada kutenda chiko Baba chezvenu zvisingaonekwi zvatinovimba kuti ndichava nazvo tozogumira